Pamusoro mama, pamusoro yodai. Ndava nenyaya yakambopinda musi wa10 January. Iri nyaya yakamhangana naLois Sinyanja. Anobva muvillage yemaMhasha achimhangarira Philip Osama. Anobva muvillage yemaMhasha. Iri nhau yehomestead dispute. Sabhukumaswari. Makaendera kwasabhukumasva Ndinonaonasa zvikanzi chii? Vangoendera vachitaura kuti vatarise kumastendi kwatiri kukamira sei. Saka vana vazongoti chenda. Uye hanzingadismisa Hanzi ndanonosa vanhu venyukuya asi vari ndozvavangotaura. ndakati chikweni nyaya idzoti kudari sabhukumasva ndakatendai kuna sabhukumasve vaongorore nyaya yeminda iyi kuti Philip ane musha here, ane musha wake here. Ane zvandakataura anditidai manigira chinyorwa chiri kubva kuna sabhukumasve kuti sabhukumasve vaongorora zvavaona ndezvizvi. Zvineni ndikaenderera pasina chinyorwa chabva kuna vaMhasve apa ndikuite handini kutoti ndimeende kwavaMhasve ndikutuma sabhuku wenyu kuti andipe umbowo. Zvino umbowo wacho uripera Hapana. zvinondofanira kuti tinoita sei? Hapana. Tinoswererazve Aiwa tingasweri. Totongomiriwo kuti tinoenda kwaMhasve kwacho. ndinofungira vaMhasve nenyaya wazoti ndati mambo vati ndipei umbowo. Udzwai nezvenyaya iyi mamiriro ayakaita. Ndipei umbowo kuti uyu Philip ane musha wake here. Nhau dziri kutaurwa naLois idzi imimi semusha muri kuti kudii nadzo. Mhinduro yamunondipa kwamamboka aidha munondipa chinyorwa kana kuti munouya kudare kwacho kuzonditsanangura. Vafonere panze pachinei chimwe chimwe kuzomubvunzo yandakanyora yakawanda. Ichokwadi here kuti Philip ane musha wake? Ichokwadi here kuti Mike Osama mwana waPhilip here? Nemhaka yei Mike akapiwa nzvimbo mumusha sabhuku vasingazivi? Ndiani akaiswa achigara pamusha wakasiyiwa navaKosamu? Nzvimbo yakasiyiwa naKosamu yakakura zvakadii uye ndivanani vanogara nhaka iyi? Mubvunzo yese yandainyora ichiti iri kuna vaMhasve yakanyorwa here mubvunzo? Pamusha paKosamu pakatengeswa naPhilip here? Ichokwadi here kuti Lois akatengesa nzvimbo pamusha waakapiwa? Ndomubvunzo yandakati ngaende unobvunzwa vaMhasve vandipindure iyi yandakanyora. Ina ndida kupiwa dzamani. Musha kwandigere kumunda. Asi muri mumushazve? Muri mumusha? Aiwa ndimumusha. Ini ndinoda kuti vaMhasve vapindure mubvunzo yese yandakanyora apa. Pepa racho rakanyorwa mubvunzo iri. Ndikumbira kuti mukondipa kanguva zvishoma kandimirira afonere vaMhasve vacho tinzwe kuti tikufanira kufamba seya. Nekuti kana ndisina kupindura mubvunzo iyi hazvizva zvoshanda. Kumbobudai panze zvishoma. Muchanzwa nekufamba kana imbuya? Imiwe inini tsamba yangu yekwaMhasve hamuna kuuya nayo. Zvinoenda kudzorerai kwaMhasve kwakare. Zvandakakumbira kuti mundiigire hamuna kuuya nazvo. Saka ndichakonzwa mashoko enyu asi umbo panenge pasina. Ine ndikuti ngapave nemumwe munhu akafanana naSabhuku. Sabhuku Mhasve nemasabhuku maviri matatu akatenderedza. Voya ipapo. VaMhasve havaite nyaya yevari vega, vanoita vaine mamwe masabhuku.
vokurukura navo, voita chinyorwa chavo chemaonero avo ivo nekuziva kwavo. Kana vaita saizvozvo muine gakava rinoenderera mberi mouya naro kuno kwamavo. Nzeurombo makuita sokunoramba mungofambiswa. Zvino zvandakakumbira tiri muno ndikatonyora mibvunzo yandakataura kuti vamhashu ngavandipindure mibvunzo iyi. Ndotai makavatsanangurira dai pamwe tichipedza nyaya nhasi. But nenhau iyoyo ndakudzorerai zvakare kuna vamhashu. Endai munovapira nyaya sekupirawo makandiita kuno. Mazwa here mbuya? Pirai vamhashu nyaya sekupirawo makandiita kuno. Vane zvavanditsanangurira pafoni. Asi dare harishandise foni manje. Dare rinoda chinyorwa chinobatika. Saka ndikuti kurukurai navo movapira nyaya. Mavapira nyaya ivo voipenengura neruzivo rwavo, vonyora pasi, vodhinda. Mambo ndo zvandoziva izvi, ndo zvandaona izvi. Kana imi mune gakava nazvo, vodzoka nazvo kuno. Mazvita.